Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So I have since discovered kuti my husband is a secret wife ariko kuZimbabwe, and the painful thing is that this secret wife has a child that is older than my own. So it is really painful. Vana ava vakangosiyana negore, hana kundibudirawo pachena. Iye akati ainge achitya kundiudza, saka mhuri yeZimbabwe ndikudawo kuti munge muchindibatsirawo. Ndakamubvunza kuti so what is your mission, what is your plan? Akabva anditi amai vacho vemwana ava ivo vakati zvemarriage havadi, but she wants me to be present in the child's life, so I am not going anywhere. Ndozvavakataura, but at the same time she is not willing to become the wife. Varikuda an open relationship, but zvinhu zvinondirwadza manje kuti open relationship yacho iyoyo apa ikoko kuZim handizivi kuti vanenge vachifambidzana nani. Munhu iyeye wavanenge vachifambidzana naye anenge aine utano here kana kuti anenge asina. Saka ndikuda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai zviriko here izvi mukomana, kuti murume wako ane munhu waanenge achifambidzana naye, then at the same time munhu iye oti haadi kuroorwa, just want to be an open relationship partner. Ini zviri kundirwadza. Ndakavabvunza ndikabva ndati saka imimi what are you thinking about? Vakabva vati I really do not know. So it seems as if murume wanguwo iyewo anonyengerera mari kubva kuna amai ava, open relationship, because munhu wekuti she has enough money zvekuti she does not need a man. Munhu anotozvifarira zvake, vanogara vari kumapati. Ndakazotoona zvangu mapictures avo paFacebook mushure mekunge ndawana username ravo. So nyaya iripo mukomana ndeyekuti ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Do I stick around? Ndoitawo sei? Murume iye anoti anondida, and at the same time he wants to be present in the child's life. Ndikuti kwaari, ko iwewe wadi waita kuti mwana uyu anga achiuya kunoku, then ndogara nemwana. Akati iwe mai vacho ndingavagona here? Apparently I then found out kuti vamwe vatete vangu, she is in nursing school right now, variko kuZimbabwe. Ndakarwadziwa mushure mekunge ndazoziva kuti ndivo vari kutoendeswa kuchikoro naye, open relationship muroora wavo uyu. So as a family vanotonyengerera mukadzi uyu because ane mari. Vaitozviziva iniwo ndichinopindawo mumarriage kuti this is what is going on, but they just chose to stay silent. No one would even tell me. And ndakabva ndatonzi nemurume wangu, usamupopotera, usaita sei, because I might lose out on a lot of things that she provides for me and my mother. It is a tricky situation, and ndiko kwenyeperai. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pari tricky, but ini ndinoona sekunge the best way dai mwana uyu angotorwa, kana kuri kunzi munenge muri willing kuti munge muchigara nemwana, then mungogara nemwana. Meno kuti vedare munozvionawo sei? Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndiri mbavha, but ndakamboshandiswa nevamwe vamufundisi. Vamufundisi ava vakashayika zvavo, vainge vaine zvikwereti zvakawandisa, saka ndokubva vachizouya kwandiri mushure mekunge vapiwawo macontacts angu neumwe mufesi uyo wandaimboshandira mazuva ataito zvekutengesa mbanje kuHighfields. Vakabva vati vainge vachida mbavha, but mbavha idzi dzainge dzichazoita a house break in, then we were going to share the money. Vachiti
vainge vaine mari yavainge vainayo mumba. Takaita saizvozvo mukoma tikaenda kumba kwavo ndokubva tachizonorova break in tikabva taba matv nemotikari, but motikari takazongonoisiya zvedu muroad sezvo zvatainge takawirirana. Izvozvo ndokubva tachizogoverana mari iyoyo. Takatomboda kuvanyima, but takangotya kuti kana ukaona munhu waMwari azoita zvivindi zvokubira Mwari wake, munhu iyeye anototyisa kana kutoti munge muchizotomubirawo. That is what we did. Mukoma Nashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu vafundisi venhema. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndinoda kureururawo kuti ndakapiwa mushonga nababa vangu, saka mushonga uyu ndakazouyisira imwe cousin brother yangu muFreeCity apo pavainge vachifanira kuti vange vachienda kutournament, zvekuti angadai maybe akazotosvikawo pakutotambirawo even the national team, because bhora aitogona ende vaitoenda kumaprovincial ende nema-interschool competitions achingobuda ari number 1. Saka ikoko kwavainge vachifanira kuti vange vachizoenda. Takangonzwa zvichinzi kwainge kutori nemascouts mamwe ainge atotumwa achibva kune mamwe matimu mahombe. Baba ndivo vakauya nethat information, vakangotaura so takangoti zvimwe kuda he was joking, vachiti uyo haana kana kwaanomboenda, nekuti kana akazoita mutambi webhora ane mukurumbira tinganzwa nekudadirwa. So when he said that, isu sevana we did not understand kuti this meant a lot. After that baba ndopa vakabva vachizondipa mushonga, vakanditi mushonga uyu iwewe haumbofi wakakukuvadza. Ndoda kuzoti kana mava kutamba unotora mushonga uyu mari iyi unotenga FreeCity. Vainge vakati maputi, but vakati maputi anonetsa because ndoda kuti ange achinyatsokuunwa mushonga wese. Saka FreeCity ndiro rega rekuti kana akanwa mushonga wacho anotoita wekutonwirira because unenge wanyatsokusangana neFreeCity. Ndikabva ndapiwa mari mukoma, ndakazoti ndiine cousin brother yangu, ndikabva ndachizotenga FreeCity ndokubva ndaisa mushonga uya ndakamupa, sezvo ainge ari munhu ainge aine moyo achingoti kana akaona munhu achidya zvinhu zvake obva akumbira. Ndakambotanga ndamunyima ndichitsvaka nzira dzekuti ndike ndichiisa mushonga uya. Mushure mekunge ndaisa mushonga ndikabva ndati chipedzisa zvako FreeCity racho. Akatora akafara chaizvo, akatoti ainge atobva kumba asina kana chaainge ambodya ende ainge achinzwa nzara zvisingaite, ndokubva anwa paya. Mukoma Nashi akazorutsa after anwa FreeCity iroro akati FreeCity iri maybe rakaexpire. Iniwo nekudika ndina kana kutomboziva kutoti mushonga uya wainge wamurutsisa. Then vakazoti vaenda kutournament kuya mukoma akangotyoka gumbo, akangotamba 1 match ndobva atotyoka gumbo, even though mascouts vainge vakatomuona kuti anogona because aibata imwe left back yekuti aiti kana akabva naro bhora aikwanisa kunonwisa bhora iroro because aiva nespeed nekunzvenga. So baba vangu vakazonzwa godo vakati sei mwana wangu iye asina chipo sechipo chine mwana wemukoma wangu. Mushure mekunge atyoka gumbo zvikabva zvatongovharana, keriya yake haina kana kwayakamboenda. Mushonga uya wakabva wamuaffecta such that even though kuchikoro aiva munhu aigona zvekare akazotofoira akabuda nemaU ake paO level. Kutaura kudai anongotambudzika zvake ariko kuZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu ndiudzeiwo, ndichange ndichizoteverawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu akomanaka. Zvimwe kuda this brother of yours maybe ndiye ainge akatopiwa zambuko renyu sedzinza kuti iyewo maybe if ainge achazovawo mutambi webhora ane mukurumbira maybe ainge achazoitawo mari yekuti aikwanisa kuzosimudzirawo dzinza rose. But hey,
vanhu vatema takangooma, hatina mweya wekusimudzirana, uye zvekare uyo anenge asimudzirwawo naMwari tinenge tava kuda kuti ange achidzoka futi munhamo. Let us try to talk about this issue in the comment section. Newewe wakambopiwawo here zambuko rako muupenyu then ukabva wazovharirwa nehama dzako? If you have that type of a story, you can come to my inbox and then you share with me. Regetai vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi baba vedu mukomanashi vakarombera business remombe. Mudanga mune mbiya iri pakati pedanga, so ndo munogara ropa. Mbiya iyi inogara iine ropa. Izvi takazotozviziva munguva iya yeCovid. Baba vakangoti vanangu huyai kuno. So ivo baba vaifungidzira kuti nyika yava kunopera, vakabva vati Jesu asati adzoka. Ivo mupfungwa dzavo vaitoti Covid ndokupera kwenyika, ende vaigara vachingofunduka vachiti zvimwe kuda Jesu ava kutodzoka. So mukoma ndakamboti kuna baba azviite kuti ndinge ndichiuya ikoko, because mabhodha ainge akavharwa. Ndainge ndisati ndakamboita border jumper upenyu hwangu hwose. Mukoma nashi ndakabva kuNamibia neborder jumping. Ndakauya kuSouth Africa from Namibia, then ndokubva ndachizotora masisters angu motikari mukoma takazotonosangana nayo muBeit Bridge. Yakadrivwa nomwe mupurisa kubva kuSouth African side akazonotipa kuZim side. Isusu ndokubva tazoendeswa nekurwizi. It was the first time vanhu vakashinga moyo. Isusuwo kuya kwatakaita kunoku, we just used proper documentation sezvo baba vangu munhu ane mari, but I had never thought kuti my father, as much as he prays, he does all of those cruel things. Chinondirwadza ndechekuti vakazotoreurura kuti ivo vakatsikirira hama. Mukomanashi, I used to blame my relatives because isusu, even though my father he had his farms, but we were just staying in the city. Takangokwirirawo muHarare tichienda kuchechi paipai tichinzwa vachiparidza ende vachiita sekunge vanoshora kunyange hama dzavo kuti the reason as to why vaine urombo unonhuhwa hunosemesa kudaro, it is because they did not give their lives to Christ, and it is because they are following the old ways. Yet vari ivo vakabata upenyu hwavo. Mukomanashi ndakarwadziwa ndichitanga kufunga kuti saka pose paya pataizoenda kumaholidays tichisema hama dzedu nekuda kwenhamo, and my father not willing kuvabatsira, yet vari ivo vainge vakavasungira chiraramo. So the oath that my father made with this traditional healer was that mumhuri mainge muchazopinda mweya wenhamo. Saka mweya uyu wenhamo wainge uchazobata hama dzavo dzose dzababa nehama dzaamai, kuti pasazowana anowana mari. Handiti munoziva kana munhu uri murombo, kunyange ukaenda pamba pen'anga inonzi iyi inobatsira, as long as uri murombo unongosvika ipapo ungopiwawo zvimishonga zvimwe zvezvia zvemanga-manga zvekuti zvinenge zvisitomborina kana help yazvinokupa. They did this purposefully, vasingade kuti vange vachizozivikanwa kuti ivo vakaromba. So my dad and my mom, that is what they did. After that, that was when they invited the spirit of this other man who passed away. Vakaenda kumakuva vakanotora mweya wemufi uyo akanzi akafa ari mupfumi aine mari yakawanda. My dad even said kuti that was the reason as to why vanhu vazhinji vaizosarudza kuvigwa mumapako kana ari munhu anenge ari mukuru uye zvekare aine mari dzake, because n'anga ndo zvadzinoita, dzinoenda dzobva dzanomutsa vanhu ivavo. Saka munhu iye paanodzoka anongodzoka anenge aine upfumi hwake, asi munowirirana kuti anokushandira kwemakore mangani. Saka ivo baba vangu vanoti vakawirirana kuti vaizoshandidzana kwemakore. This was the maximum number of 7 years. Asi baba vanoti vakabva vazopinda muzvikwereti zvakazokonzeresa kuti vange vachitsikirira zvekare mweya wemunhu uyu kuti usazodzokera zvekare kuvafi. Vakabva vachizo offer the blood of his own relatives. Vakawirirana kuti pagore kana kuti after a certain number of years mumhuri munozofiwa, then kana mafiwa
iye mufi uyu anozonwa ropa reuyo anenge afa. Saka mukukura kwedu vose vaingofa mukoma, ropa ravo raizongonoiswa mumbiya yacho iyoyo. And I feel so bad knowing kuti I benefited from all of these occultic practices. And what hurts me is that I married a Namibian woman who really loves the word of the Lord, but she does not know kuti her husband, her in-laws, they are ritualist, ma-occultist, ma-satanist chaiwo mukomana. So what do I do about this? Baba vakatoenda nesu, wainge uri usiku. Ndakanyara chaizvo kuona amai vangu vasina kana chavainge vakapfeka, nababa futi vainge vasina chavainge vakapfeka. Isusu tainge takamonerera micheka mitsvuku, ivo vari vaviri ndo vainge vari naked. Tikanopinda mudanga ndokubva vafukura, havana kumbochera zvakaenda kure, vakabva vazoburitsa mbiya iyi mukomanashi yainge isina kumbovharwa, isina kuita sei, asi ropa rainge ririmo rainge ritori fresh, richitaka kukwata-kwata, musimborina kana mavhu. Vakabva vati iri ndiro ropa ravatete venyu. Apa vatete ava vaiwirirana chaizvo nemukadzi wangu, achitonamata nekutotsanya mazuva acho iwawo pavakazofa. And it really broke my heart, ndichirakidzwa ropa ravo vatete zvichinzi iri iropa ravo ndo riri kutichengetedza. Baba vakazotanga havo kuita ma-reverse deal mushure mekunge COVID yapera. Vakati vanangu, iro ropa rere randakakurakidzai rainge riri ropa rembudzi, handina kumbogara ndakauraya vatete venyu ini, dzaingovawo nyambo dzandaingotaura. But my father confessed kuti vakaromba uye zvekare vanoshandisa hama dzavo. Vane mombe dzakawandisa baba vangu, vane mari inotyisa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vakareurura vachifungidzira kuti COVID zvayasvika iyi, maybe it means kuti this is the end of the world. Strange things indeed they do happen in this world. To those that want to receive Lord Jesus as their personal Savior, you can say this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I didn't know any better. I promise not to go back on my old ways. I believe that Jesus Christ came and he died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to serve you forever and ever. In the name of Jesus, amen.